Vangani vagadzirira kunzwa shoko raMwari manheru ano. Chimbotenda Mwari nekuda kwemvura yazonyarara manheru ano. Imbotenda Mwari pauri ipapo. Aha. Ndine kutenda kwakazara kuti Mwari vane chikonzero nemanheru anhasi. Ndinoda kuti utaurire munhu ari pedyo newe kuti usandidisturbe, ndakuda kunzwa shoko raMwari. Nyatsomutaurira kuti usandidisturbe, ndoda kunzwa shoko raMwari. Manheru ano handidi kutora nguva yakareba, asi ndinoda kuti tipinde mushoko raMwari. Ndichaverenga kuna Luke chapter 10. Pane nyaya yatinoda kungotaura nenguva pfupi, Mwari vachitiitira zvakanaka. Kubva pavhesi ya 30 Bhaibheri rinoti, Jesu akapindura akati, mumwe munhu wakabva Jerusarema akaburukira Jeriko, akawirwa namakororo, akamupamba nguo, akamurova, akaenda ndokumusiya oda kufa. Zvino mumwe mupirisita wakanga achingoburuka hake nenzira akati achimuona akanyenyeredza. Nokudaro murevhiwo wakasvikapo akamuona akanyenyeredza. Zvino mumwe muSamaria wakanga ari parwendo wakasvika kwaari, akati achimuona akamunzwira tsitsi, akaenda kwaari ndokumupombera mavanga ake, akaadira mafuta newaini, akamukwidza pachipfuwo chake ndokumuisa kuimba yavaeni ndokumuchengeta. Zvino ava mangwana oenda akabuditsa madhinari 2 aakapa mwene weimba, akati muchengete, uye zvose zvaunomuripira kupfuura izvi ndichakupazve kana ndichidzoka. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo muzita raKristu Jesu, amen. Muzita raKristu Jesu, amen. Ndine nyaya yandinoda kutaura munguva pfupi, Mwari vagotiitira zvakanaka. Kumira kwandakaita pano ndinotora simba rechikuriri pamusoro pemweya inotonga muguta rino. Ndinokurwisa, ndinokusunga, ndinokubata pahuro, wese wawakabata muregedze nezita raJesu weNazareta. Hakuna ane upenyu hwakabatwa hucharamba hwakabatwa nezita raJesu weNazareta. Vane zviroto zvavo zvavainazvo ndoda kukuvimbisa kuti zviri kuzobudirira. Vane zvavanga vachikumbira kuna Mwari ndoda kukuvimbisa kuti Mwari wako akunzwa. Simudza maoko mudenga udaidzire kuti Jesu. Manherano ndoda kutaura pamusoro penyaya yandati akawirwa nematsotsi. Ndonyaya yandoda kutaura pamusoro pezvayo. Jesu ane mubvunzo waakabvunzwa wandisiri kuda kupinda mauri, asi ndoda kutangira Jesu paanotanga kupindura mubvunzo waakanga akabvunzwa nemunhu aifunga kuti akachenjera, aifunga kuti anoziva. Jesu ndo paanotanga kupindura. Anoti mumwe murume waibva Jerusarema achiburukira Jeriko. Ndisati ndaenda kumberi, rega ndimbotangira ipapa. Nzira iyi iri kutaurwa nezvayo iyi, kunyangwe uri mufananidzo, yaitovako nzira iyi, yaizikanwa kunzi the blood route. Yaive nzira yaizikanwa kuti inofamba mbavha nemakororo. Kunyangwe zvazvo kwaiva neimwe nzira yaizikanwa kuti ndiyo inofambwa, nzira iyi yanga yakakura, yaifambwa nevanhu vakawanda. But iyi iri kutaurwa nezvayo iyi yaive nzira yekudimbudzira, yaibva Jerusarema ichienda paJeriko. Jerusarema yaiva nzvimbo yakavakwa pamusoro pechikomo, kana kuti yatinogona kuti Mount Zion.
nemamwe matauriro inotaurwa kuna mapisarema 125 kuti avo vanovimba naJehovha vakafanana negomo reZioni risingazungunutswi. Sekukomberedzwa kwakaitwa Zioni nezvikomo, ndo zvakaita avo vanovimba muna Jehovha. Ndo zvakanga zvakaita Jerusarema, raive nechepamusoro, Jeriko iri nechekuzasi. Bhaibheri riri kuti mumwe murume akabva Jerusarema achiburukira kuJeriko. Ndo pane hondo yevanhu vakawanda ipapapo. Panzira yaanotora yeupenyu, anobva kwakakwirira achitoenda kwakaderera. Kana munhu usati wava naJesu, life yako haina pakakwirira painoenda, chese kungoenda kwakadzikira. Ende vese vanotiza kuda kwaMwari vanogara vachienda kumatope. Makanganwa here murume anonzi Jona? Bhaibheri rinoti Jona akaenda kuJopa, achibva kuJopa ndokunoenda pasi pechikepe. Ndapese munhu paanotiza uvapo kana kuda kwaMwari, upenyu hwako hunoramba uchidonha, upenyu hwako hunoramba uchidzikira, upenyu hwako hunoramba uchienda kumawere. Jerusarema yaine nzvimbo inonamatwa. Jerusarema ndokwakanga kuine chechi. Jerusarema ndokwaizikanwa kuti inzvimbo inowanikwa Mwari. Asi murume uyu waibva Jerusarema achienda Jeriko, nzvimbo yakanga isina Mwari. Ndo dambudziko rataita mumwaka watiri kurarama nhasi. Tinotori nevekuti ukavabvunza vanokuudza kuti chechi yangu inonzi chakati. Vanoziva mazita echechi kudarika Mwari wavanonamata. Vanoziva zvavanopfeka kuchechi kudarika Mwari wavanonamata. Vamwe ndo vanoziva zvigaro kudarika Mwari wavanonamata. Yandauya nayo manherano hainei nezvigaro, hainei nekuti chechi yenyu yakatanga rini, hainei nekuti munonamata makatarisa kupi. Nyaya yandauya nayo pano ndeyaJesu weNazareta, wakare kare pamazuva akare kare. Simudza maoko mudenga, dzikisa maoko pasi. Ndine chechi here pazuva ranhasi. Murume waibva Jerusarema achienda Jeriko. Nau sekutaura kwandaita, Jeriko yaive nzira, kana kuti nzira irikutaurwa nezvayo yakanga iri nzira yekudimbudzira. Ndo hondo ine munhu ari padhuze newo. Kuita mara anokuda, but ane problem yekuda kudimbudzira. Marriage anoida, but ane problem yekuda kudimbudzira. Kana chikoro chaicho anochida, but ane problem yekuda kudimbudzira. Ndo yandira kumbotaura panapa. Udza munhu ari pedyo nekuti hausi wekudimbudzira here iwewe. Nditeererei vana baba nana mai. Life haina mashortcuts. Every stage yawadarika uchasangana nayo chete. Life ukaita mashortcuts, upenyu hunokuomera. Pana umwe murume wandaifarira akazoshaya zvake, anonzi System Tazvida. Ane imwe song yaakaimba akati ndiwe wakazvikanyira wega, nyaya yako yekuzvedza gombo. Dambudziko raitika nderekuti unoda life yekudimbudzira. Nditeererei vana baba nana mai. Mari haina kumboipa ende hakuna asingaide, but problem ndeyekudimbudzira, kuda kuwana mari. Udza munhu ari pedyo nekuti ndiwe wakuda kutaurwa. Simudza musoro utarise kuno. Nhamo yatiinayo ndeyevanhu vanoda kalife, but vanoda kudimbudzira, vanoda mashortcuts, havadi zvekuita straight. Ipapo ndopo unonoti kuna nababa chaiwo chaiwo, varume vakuru vanoremekedzwa muguta rino reSt Mary Zengeza, vari kuenda kunopa vana vavo kuzvikwambo kuti ivo vaite mari chete. Mwana harorwe, mwana anotambudzwa, mwana harare, mwana anoona
Anorima nedzungu pese paari kufamba. Izvo pane baba vanokontrola mwana nekuti ivo vari kuda kuita mari. Nhasi yandauya nayo hainei nekuti chitoma chako unochida here kana kuti hauchide. Hainei nekuti chikwambo chako unochida here kana kuti hauchide. Nhasi ndoda kuregedzera mhepo inopenga pazviri izvezvi. Ndinozvifumura muno muchitungwiza nezita raJesu. Hapana chitoma chinosara chichifema. Hapana chikwambo chinosara chichifema. Mishonga inoshandiswa ndinofumura. Mazizi ndinodimbura mapapiro. Mapere ndinotyora misana. Vanhu varegedzwe. Hatinombokurambidza kuita mari. Bati tine patakaverenga panoti. Ndiani wakakuudzai tsumoi? Madzibaba akadya makaka anovava. Vana vakaita ugugu. Asi nhasi tsumo yashandurwa. Atadza ngaafire yake. Siyai vana vararame ava. Siyai vana vachate ava. Siyai vana vaite dzimba dzavo ava. Vari pari vari kuti napo mufundisi. Life yekudimbudzira haina cheupenyu chainokupa. Hari inokupa wari. Usamuna pedyo nekuti haikona kukurumidza. Famba nepesi yaunofanira kufamba nayo. Urege kuramba uchidimbudzira mulife. Hatina kumbokurambidza kuita yako imba izvi. Bati tatireka kuparadza dzevamwe kuti utange yako. Andairame nipa baba. Ndairame nipa baba. Ndati hatina kurambidza kuroorwa izvi. Roorwa newako. Rega kutorera mumwe akazviwanira kare. Mweya wekuparadza dzimba dzevanhu muSt Mary's. Kuzengeza waparadza. Kumanyame hutu nowaniyo waparadza. Ezvo wakamirira kuti ndekupi kumwe kwakuda kutanga dzimba kuti uende kunoparadza ikoko. Tauya naJesu weNazareta anogona kugadzira yako imba. Uregere kuparadza dzimba dzevamwe. Ndidairame yakanaka apa. Uri munhu wekuziya. Ndidairame yakanaka. Unokotsa mwepo ndingadi. Hatina kukurambidza isusu kutenga yako mota. Chataramba ndechekuti ubire vamwe. Aiwa shanda yako mari. Uregere kubira vamwe. Kona kundinzwara zvandiri kutaura manerano. Life yakudimbudzira ndo yataramba. Ndairame yakanaka. Chandanyatsovinga manerana. Ndavinga wese ari kufunga kuti kuroya kuchiri mufashoni. Ndidairame yakanaka ibaba. Ndidairame yakanaka ibaba. Irini muroi anonzi muroi. Ndomuda. Asi huroi. Ndo wanisingado. Ende chandakaumakira huroi. Unoziva kuti unoita sei? Unopinda nepadhoo rakavharika. Wopinda nepahwindo rakavharika. Wopinda neparufu yakavharika. Wopinda mukicheni. Kicheni haanei nayo. Anoenda kumabedroom. Kune vanhu vakazvirarira. Otanga kukonzeresa madzikirira. Zvikakwidza anogera musoro wevanhu. Kana zvanyanya anotora maandawei evanhu. Ndo anobuda akatakura. Nditeerere zvakanaka. Chandaramba ndeichi. Zvawanga watombowana access yekupinda mumba. Kumba hakuna shuka. Kumba hakuna mazai. Kumba hakuna doi. Siya vanhu vari kubedroom. Takura doi. Takura mazai. Takura shuka. Vana vaende kunotya. Ndosaka ndaramba. Teknoloji yekuAfrica inondokutoresa zvinhu zvisina basa kumabedroom. Vana vachifa nekwashiwa gumbo. Uroi ngaupere. Ndati uroi ngaupere. Ndati uroi ngaupere. Ndati uroi ngaupere.
life ya kudimbudzira tairamba musengesa vari kuti life ya kudimbudzira tairamba musengesa. Sengesa for Jesus, St. Mary's for Jesus. Nyika ya Zimbabwe ngaipone. Ndaramen yakanaka. Aibva Jerusalem achienda Jericho nenzira yekudimbudzira. Ende chakanakira vekuchikoro aufoka jamba grade 3 to grade 4 to grade 5 rather. Unofanira kufamba neprocess ya life. Uragera kudimbudzira. Ezvitiri kuti uya kuna Jesu. Kwa Jesu hauna kupaverengere panoti I am the way. Ndiye nzira. Ndakune vanhu vakawanda panapa vari kutsvaka kuti nzira yeupenyu iri kupi. Vari kutsvaka kuti nzira yekubudirira iri kupi. Vari kutsvaka kuti nzira yekurarama zvakanaka iri kupi. Vari kutsvaka kuti nzira inoita kuti upenyu hwangu inake iri kupi. Ndinofara nekuti iye Jesu haati nzira iri pandiri. Anoti inini wacho ndini nzira. Inini wacho ndini nzira. Bhaibheri rinoti ari munzira iyoyo. Bhaibheri hariti akasangana nematsotsi. Rinoti akaita zvekuwirwa. Kureva kuti matsotsi anoratidza kuti anotaimira nekumirira vanodarika nenzira iyi, kuitira kuti kana vakaona anodarika nenzira iyi vawane chavangatore, vawane chavangaite kune anodarika nenzira iyi. Izvo zvitarisaone life yako izvozvi chiri kuratidza kuti nzira yawakatora haisiriyo, ndezvauri kusangana nazvo. Ezvo kuenda kunorara izvezvi kuna Mwari, kutenda Mwari nekurusedzini. Ndataimi yekurara ikasvika zvinhu hazviendeke. Unotanga kuvhumuka baba zvekuti unotaura nyika dzausati wambosvika, nekuti usiku nekuda kwezvauri kusangana nazvo zviri kungoratidza kuti nzira yawakatora haiitei. Daira amen. Daira amen. Daira amen. Nditeerera zvakanaka. Iye ni muno mu St. Mary's ndiri kubrokesa maprofita enhema muno. Imo muno mu St. Mary's ndiri kubrokesa matraditional healer. Imo muno mu St. Mary's wese anoshopera, wese anobata akata, wherever you are, I arrest your power. I arrest your power. Zvinoshayiwa simba. Izvezvi mukore uno kuite vamwe baba amai vakasvika semiso anoda kuramba achienda pamba pen'anga. Here mukore uno ende n'anga inondirwadza manje, because chekutanga imba yaanoshoperera inotoda kudonha yega. Apo uri kuenda kunopihwa mushonga wekuita mari pane munhu asati ari novhetera paanoshandira. Kwete izvozvo zvega, paunopinda mumba unonzi bvisa bhutsu, unodzorerwa kuchinyakare. Pinda paari uone dehwe raakagarira nderemombe yakafa, chuma chiri muhuro make chine mabhonzo embeva yetsindi dzakafa. Ari kutaura maari munhu akafa, ende ngundu iri mumusoro make ine minhenga yamazizi eurekure eshiri dzakafa. Iwe chicha unowana chipenyu pane munhu akakomberedzwa nezvinhu zvakafa. Haiwa, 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 haiwa. Manherano ndoda kuti uite nharo kuti nzira iyi handichaida. Ndoda nzira yaJesu, ndoda Jesu nzira yeupenyu. Ndarame nevanaka. Urambe uchida kuti shainira nevadzimu mwaka uno. Iwe unakunzwa panonzi zvawawana batisisa haipe kaviri, inonyima.
Unudire ignorano nyima kuda. Nzira hii haiti. Ndati nzira hii haiti. Jesu ndiye nzira. Ndati Jesu ndiye nzira. Ndati Jesu ndiye nzira. Iya kuti munzira haiti. Zvinonzi akawirwa nematsotsi. Baba kana Satani akurongera, akumirira panzira, anoita zvekukuwira. Bhaibheri rinoti awirwa nematsotsi. Zvinonzi vakamupukuta, vakamurova. Ezvo tiri kugara chikudza kuti uya kuna Jesu uchiri right, utange kunamata zvinhu zvichiri right. Zviri kunzwika rezvandiri kutaura izvi. Unamate uchiri kunyatsonzwa zvakanaka. Iko zvine izvi chakuitika chiri kundirwadza palife yako. Nhasi handidi kukuregedza wakadaro. Nhasi ndoda kumeka sure kuti life yako yapinda munzira kwayo. Urege uramba uchitevera nzira isingaite. Ezvo zviko zvinezvi wakundirwadza manje mwana wamai wangu. Mwoyo wangu uri kurwadza. Ndandikakutarisa uri mufananidzo waMwari. Unofanira kunge uchinamata musiki wako. Kwete kuti iko zvinezvi wapera waparara uchaziva kuti chii chakuitika. Niro kuvhurirwa dhoo kudai, zumbu kuti dzimbobuda, kakauya kakajamba nepamusoro pako kudai, unokombera noti ndiana atendera mombe kuti ifambe nepandiri pano. Satani akashata. Ndati Satani akashata. Asi ndikuudza kuti kuna Jesu akadzirira kugamuchira upenyu hwako. Anoda kutora upenyu hwako kuti akupe a new beginning, akupe a new start, akupe ramangwana rakajeka. Ndanzira hii haite. Unowirwa nematsotsi. Zvinonzi neBhaibheri vakamusiya, vakamubvisa hembe. Ezvo kana kuremekedzwa chaiko hapana chakuremekedza. Kupinda mba kudai vana vanokutarisa unge mukomo wavo. Kupinda mba kudaiwo kuti saka musi kundoona pano vana vanenge vakatutarisa kuti mwandinoti tinyanoita sei. Vana havachakuremekedza baba nemhaka yekuti makatora nzvimbo isiriyo. Satani akauya akakupamba. Satani akauya akakubvisa hembe. Satani akauya akapedza newe, akakudzumburudza left right home and center. Wasara pasina kana respect pauri. Ndoya ndafambira iyo kuti Jehovha Mwari ari kuda kuti uzive kuti kuna shoko rinobva kuna Mwari rinopa upenyu. Rinopa upenyu. Ezviko zvinezvitarisonekana kufamily kwako kuti vakuudze kuti kumusha kwafiwa chaiko havachada. Nekuti vanotoona kuti vakakudza iwe unogona kutozita rimwe dambudziko. Pamusoro perimwe dambudziko rerufu iwe unotanga kuita rimwe. Ndavanenge vachiti achada mari yebhasi, achada chikafu munzira, tingamugonei, muregerei. Vanhu vakukuona sekunge meti yavanopukutira madhaka kana vachipinda mumba. Asi ndauya kuzokuudza kuti Jesu anokupa value. Ndauya kuzokuudza kuti Jesu anoda upenyu hwako. Vanhu vachikurasa iye anokuda wakadaro. Ndine chechere nacho. Zvinonzi vakamubvisa hembe. Hama dzangu, kana kune chinhu chinorwadza pano pasi, kubviswa hembe. Nyange ukada kuzviita shasha yakaita sei, ushasha hwese hunopera kana hembe dzabva. In fact, imakamboona here kuti kuno umwe munhu wandakambonzwa kuti aigeza ndobva aisa hembe dzake pamusoro pedhoo. Munhu anorwara anonzi nevanhu benzi uya akauya akatora hembe ndobva atanga kutiza, akatakura hembe dzemunhu ari kugeza. Iwewe kana dzako dziri right chaizvo usabude kuteera ane hembe. Vanhu vangatozotanga kuteera iwewe vachiti iwewe ndiwe usiri right. Pana ari kundinzwa nezvandiri kutaura pano. Nemhaka yekuti kushama kunonyadzisa. Ndo zvakaitwa murume akatora nzira isiriyo akasara ashama. Anosara asisiri munhu, hakuna kana anomutarisa. Daramene kanaka.
Yeso tiri kuparidza panapa tiri kuti vana amai budai mudzimba. Uyai munzwe shoko raMwari. Budai mudzimba kuna vamwe vanenge vachingoti zvipiko. Zvechechi. Zvakadai. But pano ngapaitwe road show pano. Unoona amai vakuru vanoremekedzwa. Vakutamba ukukuta wachukusha. Ukukuta wachukusha. Vanhu ngavagamuchire shoko raMwari hama dzangu. Vanzwe kuti kuna shoko raMwari. Hamuna kunzwa shoko rinoti danai Jehovha achiri pedyo. Ndidai rameni yakanaka. Ndidai rameni yakanaka. Nasi toda kubvisa kushama kuri pauri. Toda kubvisa kushorwa kuri pauri. Toda kubvisa kutambudzika kuri pauri. Toda kubvisa kushaiwa direction kuri pauri. Titi Jehovha zviratidzei mumwana wemuzengeza. Ndirameni yakanaka. Pandirwadza ndepanoti vakamusiya oita seakuda kufa. Havana tsitsi nemunhu. Matsotsi kana abata munhu haana tsitsi nemunhu. Ndidai rameni. Ndidai rameni. Muzamuna pesho neuti hazvina kunzi ndiwe kurehwa. Dai rameni. Dai rameni yakanaka. Bhabheri rinoti vakamusiya akuita seakuda kufa. Upenyu mama akuita semusina. Vakamusiya oita seakuda kufa. Ndinofara nekuti this man was half dead. Bhabheri rinoti mupirisita akauya akamutarisa. Ndokumunyenyeredza akamusiya ari pasina kupfeka. Ndokumunyenyeredza mupirisita ndobva aenda. Reka ndikuudze, isusu tinogona kutoukanganwa kuti uripo. Asi toda kuti uzive kuti kuna Jesu asingakukanganwe. Bhabheri rinoti murevhi akauya akadarika akamusiya akaita zvekumunyenyeredza. Same order. Nditeerere. Kunotori nevanhu vekuti kana ukapinda mudambudziko unofunga kuti vachakubatsira. But rega ndikuudze mudikani, kune anokurwira anokubatsira 24/7. Zita rake anonzi Jesu weNazareta. Ndiye watauya kuzoparidza pazuva ranhasi. Ndoda kuti uzive kuti Jesu mumwe chete iyeye, he is ready to change your life. Bhaibheri shoko raMwari rinoti asi muSamaria chandishamisa ndechekuti murume akatora nzvimbo yekudimbudzira. Hataitarisira kuti vachafambawo nepa vafambewo nenzira yekudimbudzira. But Bhaibheri rinoti muSamaria wakauyawo nenzira iyoyo. Iwe pawakabva kunzvimbo yakakwirira uchiburikira kunzvimbo yakadzikira, reka ndikuudze kuti kune aibvawo kunzvimbo yakadzikira akananga kunzvimbo yakakwirira. Pastor muruda kuti God is ready to restore your life. Nasi kune restoration ichaitika kuupenyu hwemumwe munhu akanga awirwa nematsotsi. Satani hana tsitsi newe, haana kana nemusi waanokuda. Bhaibheri rinoti muSamaria akati achiuya akati achimuona haana kumunyenyeredza. Ipapo ngazvizikanwe vadikani, the love of God is so great for your life. Bhaibheri rinoti nekuti Mwari wakadanyika nekudaro wakatipa mwanakomana wake mumwe chete woga, kuti ani nani anotenda kwaari aregere kufa asi agova neupenyu husingaperi. Ndinofarira panzi ani nani, kureva kuti webva uri muKaradhi, webva uri murungu, webva uri muShona, pfekera zita rako ipapa, nekuti panzi ani nani anotenda kuzita rake haachafi asi akuva neupenyu husingaperi. Manhero anonditeerere zvakanaka. muSamaria akanaka akati achimuona haana kumunyenyeredza, haana kumusiya akadaro, haana kumusiya ari muproblem yaakamuona ari. Ndinofara nekuti shoko raMwari rati he was half dead. Ende kana ukarizina, anyone ari half dead is half alive. Ndinofara nekuti uchiri kufema iwewe. Ndinofara nekuti nhasi uri pano iwewe.
ndinofara nekuti wawana nguva yekuti unzwe shoko raMwari. Thank God nekuti today is your day. Today is your day. Today is your day for your restoration. Biblia inoti paakamuona hana kumunyenyeredza, akauya pari ndokuona kuti ane maronda, akatanga kupombera maronda ake. Pese paibuda ropa, Biblia inoti wakamudira waini. Waini ichienda kunogadzirisa maronda, ichistopa kuti ropa ribude. Nditeerera pazuva ranhasi, kana ropa richibuda, kubuda kwelife. Because life is in the blood. Right now, pandiri kutaura newe, life yako haina direction. Life yako haina kwa yakananga. Urikuenda kunge urikutsoka. Hapana kana chinobatika muupenyu wako. Zuva rinongobuda richinyura. Hapana chinobatika chirikuitika mulife yako. I came to tell you today, the Bible says, I am the way, I am the truth, I am the life. Diterere manerano mwanamai, diterere anjaji, diterere baba. Life yako kana uchida kutiite meaning. Alipo anopa meaning kupenyu. Alipo anopa direction. Alipo anopa upenyu wakazara. Alipo anoratidza direction. His name, his name, his name is Jesus. Akamuona ine maronda, ari half dead, hana kumunyenyeredza. Asaka uya pari, akatanga kumupombera maronda, akadira waini pa maronda. Waini inongomirira ropa rake. Hamuna kupanzwa ere vadikani panoti, hatina kutengwa nezvinora, sirivheri kana ndarama. Takatengwa nemutengo unokosha weropa regwayana. Nditeerere pazuva ranhasi, hapana mari inogona kutenga life yako. Hapana wealth inogona kutenga life yako. Hapana mari inogona kukupa mfaro. Varipo vane mari dzakawanda, but havana mufaro. Varipo vanogara mudzimba dzakanaka, asi havana mufaro. Varipo vane zvese zvavanoda zvepanyika ino, asi havana mufaro. Nditeererei vana baba, hapana mari inotenga mufaro. Asaripo mumwe chete anopa mufaro, kwete wakashota. Anopa mufaro, kwete inhibitions, but anopa mufaro wakazara. Oh my God. Bebe nota mpombera, amurova mabandage. Ndo shoko ratauya naro nhasi, rinokurova nemabandage. Pese papo wakarwadziwa moyo, tinokurova nemabandage eshoko. Tokuudza kuti shoko rinopa upenyu. Izvezvi kune mumwe anga achifunga, ari kuti zviri nani ndinozvisungirira, ari kuti zviri nani ndiende kunofa. Iwe nditeerere pazuva ranhasi, iye akatofa kuti iwe urarame. Right now nezita raJesu, ndoda kuti unyadzise Satani manerano, kuti handisi kuzoita madhimanzi ako, nekuti aripo akandirwira, aripo akandifira, aripo akandiitira kare. Zita rake anonzi Jesu. Ndinofara hama dzangu kuti nyangwe dai mupirisita nemuRevhi nemuLevhite vaida kubatsira murume, nyangwe dai vaida kumubatsira vanga vasina zvikwanisiro, uya akauya netunhu twakewo. Udza muna pezvo kuti Jesu ane tunhu twake twese. Ndapaitozoita hondo, mupirisita izomutakura sei, iye muRevhi aizomutakura sei. Vanhu pane pavanotangira vachigumira, asi ndoda kuudza kuti Jesu akatora life yako anopedza nayo yese. Biblia inoti akamutakura ndokubva amisa pachipfuwo chake, ndokubva atanga kufamba naye. Nditeerere mudikani, haana kufamba naye achienda naye Jeriko kwaaida kuenda. Akamutakura akadzokera naye kwaaibva. Nditeerere
tochokera newe. Life yako shikanetsa toenda newe. Ndinofara nekuti Mwari watiri kunamata avoterwe, avotonorwe, anogara nekusingapere. Right now life yako haine anobva, haine anopinzwa pachigaro. Inoda akaramba aripo, asina akamupa chigaro ichocho. Zita rake anonzi Jesu. Oh God. Unoziva pa ndiri kutarisa life yako so ndiri kuona Satana achinyadziswa manerano. Izvezvi kune vanga vatokusetera makomba, vanga vachitoti hafaniri kudarika gore rino. Ini ndauya kutozokupejera, uchachembera iwewe, uchararama life yako iri full, haisi kuzodimburwa panzira. Nekuti Jesu kana auya muupenyu hwako, your life will never be the same again. Akamutora, akamisa pachipfuwo chake, akaenda naye. Hanzi akaenda naye kunonzi kuIni. Murume akawirwa nematsotsi. Izvezvi matsotsi akaenda achifunga kuti apedza nezvemurume, but havana kuziva kuti kuna akutotanga naye. Right now pawakamira kuna akuda kutanga newe. A new life, a new chapter, a new documentary. Kune vari muzengeza muno vaita hapana chinobatika palife yako. Ndoda kuti tivaratidze kuti naJesu mupenyu. Nyangwe dai ndakawirwa nematsotsi, nyangwe dai vanhu vanga vako vapedza nezvangu, I want you to know kuti aripo ane zvakakwana anogona kushandura life yako. Bhaibheri rinoti amisa pachipfuwo, akaenda naye kuimba yemumwe murume. Ndokusvika ndokuti muchengete, muitire zvese zvaunoda, ndichadzoka ndizokuripira zvese zvaunenge wakaita. Nditeerera mangu, pandakupedza bata panduda kwenda. Life yako yakafanana nemunhu awirwa nematsotsi. You are lifeless kana usati wana Jesu. Jesu haasi wevanhu vakapusa. Jesu ndewe vanhu vakachenjera. Ende kuchenjera kwako kwakuda kuonekwa manje kuti wakachenjera here. Jesu haasi wevanhu vasingazive zvavari kuita. Jesu ndewe vanhu vanoziva zvavari kuita. Usafe wakanyeperwa kunzi zvekunamata ndezvekupenga. Iwe kana ndiwo wakamboona malaisi anotamba-tamba ndizvi zvekupenga. Kana ndiwe esitasaone wakamira ipapo uri kunakirwa neshoko, uri kunzwa kuti vainepi kuvana. Yanga iri COVID, taida kuya kudhara. Yanga iri COVID. Ende pawakamira ipapo pauri kuti wakomana ndiri kunakirwa neshoko. Teerera, Jesu anokuda. Hauna kana dhora rako rawanzi bhadhara, hauna kana chii chawanzi ita. Wangonzi mira, gara, inzwa shoko, hauna chawabhadhara. Jesu akadaro iyeye ndiwo kugamuchira. Ndiwo kugamuchira. Nditeerere pazuva ranhasi, itira upenyu hwako zvakanaka. Kana wakamboita birthday mulife yako, ranhasi enda unorinyora pasi, nekuti richashandura life yako forever. Manerano nditeerere zvakanaka. Shoko raMwari rinoti kana wawana Jesu wakwana nezvinhu zvose. Kana wamuna Jesu, you are now a new creature. All things have passed away. Behold, everything has become new. Handiziye kuti ndiri kutaura nani manerano, asi ndatumwa kune vamwe mukoma, ndatumwa kune vamwe baba, ndatumwa kune vamwe amai, ndatumwa kune vamwe sisi, kuti nzira yekudimbudzira haisi yako. Kuna imwe nzira iri nane, iri muna Jesu Kristu. Iye ndiye nzira neupenyu. I don't know who I'm talking to, but whoever it is, there is a brother, there is a father, there is a mother somewhere at the sound of my voice. Anofanirwa kugadzirisa upenyu hwake maneruwa nhasi kwete mangwana. Zvimwe nguva yekutendeuka hapasisina. Zvimwe nguva mazuva ako atotarwa. Zvimwe nguva ramangwana rako unogona kutadza kurisvika.
asi Jesu manerano ari kutarisa vakachenjera kuti vamugamuchire kuti agove mambo naishe weupenyu hwavo. Manerano nditeerere, upenyu husiri muna Kristu hausi wako. But I want you to do a blessing to yourself to receive Christ, kuti ave mambo naishe weupenyu wako. Manero anasi, murume uya akanga ari half dead, upenyu hwake wakadzoka zvekare nekuti akasangana nemuSamaria akanaka. Manerano, sangana na Jesu. Manerano, sangana nemurume akaroherwa pamuchinjikwa. Manerano, sangana nemurume akati uyu haafe ndiripo, regai ndiende kunomufira. Manerano, sangana nemurume iyeye. Hauna kunzwa here vaimbi vakati wakandibata neruoko rune simba, handimusiye murume iyeye nekuti wakandibata neruoko rune simba. Nditeerere mwana wamai, varipo vakanga dziri ndurura, varipo dzakanga dziri mbavha, varipo vaiuraya nekuponda. Saulo nerimwe ramazuva achidzika achienda Damascus, masikati machena, my God, chiedzo chakamurova, anoti ndimani kwaishe, ndimani kwaishe. What more of you? Hauna wawakauraya, hauna wawakaponda, utori padhuze nekugamuchira Jesu. Hazvina mhosva fodya inokunetsa kusiya, hazvina mhosva doro rinokunetsa kusiya. Isu vanhu tatadza kukusiyisa zvaunoda, asi aripo manerano wakuti kana ukagamuchira, your life will never be the same. Your life will never be the same. Your life will never be the same. Today, listen to me. Rudo rwake rwakakura. Rudo rwake rwakakura. Ari kutambanudza maoko ake. Ari kuti ndiri pano. I am ready to change your life. I am ready to receive you. I am ready to give you a new beginning. Ndinoda kuti upenyu hwako uve nemavambo matsva. Nditeerere, kune vatadza kuuya pano, but God has allowed you to be here. This is not by accident. This is not by coincidence. It is the love of God for your life. The love of God for your life. Hazvina mhosva une zvinhu zvingani. He is ready to wipe your sins away, kukuchenesa moyo wako, umuzive iye akarwira nekufira nyika ino. Uchitiona tiri pano, tine zvakawanda zvaakatibatsira, zvaanoramba achitibatsira. Usarambe chechi nekuda kwemunhu. Kune vamwe vagara kumba nekuda kwevanhu. Nditeerere, ziya wauri kuendera kuchechi, ziya wauri kuenda kunonamata. Wanga wawirwa nematsotsi, but tonight Jesus is here. Kutamisa uso wako pauri papa. Oh God, oh God, oh God. Kune mumwe ane upenyu hwasakadzwa nemadrugs. Kune mumwe ari kushaiwa pekutangira. Ribababa. Ndoda kuti Mwari vekudenga vakuitire zvakanaka paukagara kana paukamira ipapo. Kutamisa uso wako. Ndoda kukupa maseconds mashomanana ekungofunga pamusoro pelife yako. Oh, life yako inovei kana usina Kristu. Life yako ichaita zvipi kana usina Kristu. Ramangwana rako richaita zvipi kana usina Kristu. Wona zviri kuitwa vamwe na Satani. Tiza neupenyu hwako manerwana. Wakakotamisa uso wako. Aripo here manerana ari kuti mufundisi, Jesu anorwira pakuwirwa kwangu nematsotsi ndiye wandiri kuda manerana. Handisi kuda kudzokera kumba ndisina kumugamuchira.
Jesus in my life tonight. Ariporakadara kuti Jesu pindai mumoyo mangu. Simutsa ruoko rwako mudenga pauri papo. You want to receive Christ to be your Lord and personal Savior. Oh God, ndine mwanasikana ari pano, ndine baba vari pano, ndine mwanakomana ari pano, ndine vamwe amai vari pano, vari kuti Jesus, come into my heart. Jesus, change my life. Jesus, transform my life. Oh, simutiza ruoko rwako. Oh God, oh God, oh God, oh God, in the name of Jesus. Ndikufara ni moko ari kusimuka. Ramboka simutsa ruoko rwako. Ramboka simutsa ruoko rwako. Zvatoda kuita ndeizvi. Vana vadiki vese ndoda kuti mudzikise maoko enyu. Ndichanamata nemi. Vanhu vakuru rambai vakasimudza maoko. Nhasi usaende kumba ndisina kukunamatira nekuti wakakosha, wakakosha, wakakosha mumaziso aJehovha. Ndoda kuti uite another step yekunyadzisa Satani, yekunyadzisa madhimoni ekumusha kwenyu, yekunyadzisa mwechina yaiti life yako inoparara. Simudzisa ruoko rwako. I want you to take another step. Famba netsoka dzako uye pano pamberi ndoda kunamatira. Ugamuchire Jesu. Famba netsoka. Wese akasimudza ruoko rwake. Famba netsoka dzako. Vanhu vakuru ngatifambe ituye pano vakasimudza maoko. This is a serious matter. It is not a joking matter. Oh God. Anjadzi famba. Baba famba. Amai fambai. Mukoma fambai. Fambai baba. Fambai my sister. Vamwe vari kufunga kuti tiri kuita zvekutamba. Lives are being changed. Lives are being changed. Lives are being transformed. Jesus is here to change your life. Jesus is here to transform your life. Jesus. Oh Jesus. Kuna vamwe mukoma vachiri vakamira kumashure. Fambai mukoma, I want to pray for you. I want to pray for you. I want to pray for you. Jesus is here. Oh God. Ndikufarana na baba vandiri kuona pano. Ndikufarana na mai vandiri kuona pano. Ndikufarana na mukoma vandiri kuona pano. Kune mumwe asara anofanira kugamuchira Jesu. Kune mumwe ari kunzwa hana yake kurova. Adabadabaya. Now listen to me. Wese ari kuuya panapa, be serious. This is not a joking matter. Be serious. Oh God. Hama dzangu mauya kunoko. Ndinofunga kuti makachenjera. Ndaona kuti makachenjera. Nekuti Jesu ahasi. He is for the wise. Vanoziva kuti uyu anofanira kugamuchirwa. Kuti usafe wakadzokera zvekare kumabasa akaipa. Usafe wakadzokera zvekare kunzira dzekudimbudzira. Aripo Jesu anokupa life. Simudzai maoko enyu. Kusimudza kwamakaita maoko enyu.